The special presidential advisor Paul Tungwarara panguva ino oshamisa vanhu, panguva ino achikota mabible verses anouya achipa mareferences ekuti why varichazofosa mutungamiri wenyika president Emmerson Mnangagwa kuti aramba ari mupower. Panguva ino achitoinsista achiti tingatopinda mustreet nekuda kwokuti we want to push him kuti aramba aripo, achiva achibloka vamwe vanhu vanoonekwa kunzi vane mapossibilities ekusucceda mutungamiri wenyika vakaita sana VP Constantino Chiwenga nana Tagure. Don't subscribe or like out on the bell icon. News Hawks no blame chiti. The state of the Zimbabwean politics in 2026 in the 21st century. 3 countries after the collapse of the age of absolutism and divine rule of leaders monarchs triggered by the French Revolution and other similar historical critical junctures. In quotes, leadership is not about wealth. The governance of a nation is ordained by God. President Dr. Mnangagwa is the one anointed to lead the nation of Zimbabwe until 2030. Even the Bible teaches us to honor our father and mother so that our days may be long. Imagine, then, the great blessings that come from honoring the head of state, President Dr. Mnangagwa. Paul Tungwarara, Special Presidential Investment Advisor. Thomas Kwantogona Tungwarara. Let us honor our president. Vamwe vari kuzvipa matitle nematext ekuti His Excellency, nevamwe vari kufamba vachipa maspeech vachiti they are going to succeed the Zimbabwean leader. Panguva ino ari kuuya achivabloka achiti kunyange constitution iripo ichiuya ichimalawo kuti azorere muna 2028. Mwana Tungwarara vari kuti let us honor the God given and ordained leader our president Mnangagwa kuti aramba ari onto power, kuti mablessings aramba achiwedzera kwatiri. Mashoko ari kuita kwanana Tungwarara, tiri kuona vakomana vacho vapererwi ende vane zvipo zvekuti azoreza mamasses nekutaura in public. Muri Zimbabwe munoti kudii pamusoro pekukepchiwa kwestate yenyu? Munoti kudii pamusoro pemashoko aTungwarara? Bira comment section yedu za funguro enyu. Subscribe or like, chita on the bell icon.